African Apostolic Church vaApostora veAfrica, number 8, Jefferson Road, Logan Park, Hatfield, Harare. Tinokukokai muzita raJesu wakatuma muranda wake Onespo Mwanza weAfrica kumusangano wechirayiro uchaitwa kutanga musi wechishanu 17 December kusvika musi wesvondo 19 December 2021 paguva Mbwatebhanekari, Mashonaland South Province. Vanorwara vanoporeswa muzita raJesu nekutenda. Mark 16 verse 15. Uyai tirumbidze Mwari tichitenda kusvitswa kwemuranda waMwari Onespo Mwanza weAfrica makore 103 achichengetwa naMwari, uye tichitenda kuchengetwa kweThe African Apostolic Church kusimba remuvengi, tichirumbidza Mwari nokuzadziswa kweshoko raMweya Mutsvene rekuti tichapinda matebhanekeri ose pasina chinotidzivisa. Kuti munzozvizere, batai vatungamiri veThe African Apostolic Church Mashonaland South Province panhamba dzinotevera. Mashoko emuranda waMwari Onespo Mwanza weAfrica musi wa12 December 2019. Chechi yedu iri kuenderera mberi. Muri kuzviona here vakomana?